wakanaka. Fambai kana imi ndiri kuita malessons angu apa munondidisturb vedwe. Maswera sei isho? Maswera Leni. Mushe. Maswera sei? Changa chauya ka ani mudzimai wangu zvaakaita paya zvona. Andandati tumbuya ambozvinipisa pamberi penyu akumbira ruregero. Iwe tazvikumbira ruregero zvakaita zvito. Izvozvizvi ndiri kuita kosi yangu yekusona. Kuti ndikonzentrate zvanyishumbaka zviri kunetsa. Ndilandlord wedu ndo munhu anotiudza kuti rendi yakamira yakadai so chichi iworowa munhu anakadaro tinogarisana nese. Ndatomutsiura tiri kumba chienda unokumbira ruregero rwene but ipapo manje pakuripapo. I think memango taura kuti inini ndikuripe because uya anachanacho. Chero chichero spoon anachanowana. So nyaya iripo futi ndeyekuti imwe nyaya ndeyekuti ini nangu nekuda kwezvavakaita pasina kuti kuripa kana kudi ndada kuti vandiripe havo asi vabva vaenda nenyaya yekuti usually munhu anoita mhosva akakurisa saiyoyo kusvika pakundirova kana izvozvo ini ndakupai notice kuti netsa panapa iyoyo shumba mukadzi wainda mupa notice imi hamunondirova kana mada kumutevera ndizvozvo kana mada kusara muchigara nichetevera kupini nichetevera kupi kwandotevera kana mada kusara muchigara chi ndizvozvo kana mada kutera uyu ndizvozvo asi ndamborwa panotice handohanzwa nyaya inidzi nyaya dzandipindiri iwe wirana landlord wako hanzi iwewe usina kutenderwapo uenda kumushaindokumbira regero iwe ndakakutsiura musi wairowa landlord yako ichowirirana nawo kana mawirirana inini ndindokutura decision yabva alright inini ndozvanda amen aizvakwamuri zvamucharonga kumba kwendi aiwa ena tinochacharonga pano landlord vatotaura ina ndinachanicharonga naye iwewe unofanira kutoenda kumusha unoita form 4 iwe kutanga form 1 akakuudza musiya uchitanziye social media unoziva social media iwe social media chi uchifuri ndakakutsanangurira paya uchirowa munhu paya inda musocial media unopinda iwe umo muonekwe imomo unoiziva social media grade 7 wakapedza chienda unogara kune vanhu ivavo vanhuvo chienda unogara mucomment section social media iwewe anogara iwe enda mucomment section unotara ndini social media tisvikewo pane vashumia mafukira kugadzira maruva aiwa ndikutoona kuti akachekwa handiti pane munhu andakadeedza kuti achekwa saka ndakona kuti iwo mukadzi wavensede kuti aswira achingotenderera of course ndakamupa notice but ndoda kuti aite sei apote achidiridzwa achigadzira maruva at least only wanswera achiteka noti maruva anonakisa pamba pemunhu wese neangatoita ake izvozvo achapaya manje apapa machizondipa wi akanaka papa ngaende kumushaka mukadzi sepa papa isina kutongodhila ndakutongosimbirira newei kuti hanzi indakupa notice saka ndakutomuudza kuti panapa uchakwanisa kugara because landlord wakupa notice uchienda kumusha unoita chikoro then I think vanogona kupevha wei kuti isi sinyatsoonana zvakanaka sezvana ndambotaura izvozvo kuti chi sezvo vanhu vanga vatogara vatotaura kudhara kuti chi iwona landlord hatisi kuonai mushe chichichi ngatingoite izvozvo ngopedza dhiri racho uyu mukadzi atowana uye kumuendesa kumba kaenda anoita chikoro kuatanga tombotanga na form 1 inini newe totongo handitongeza kunge inina asikuzoti nyenyurugwa nekupi chienda nekupini because ini ndiri landlord wenyu kuendesa kwenyu mukadzi kumusha kuchikoro ibhizinesi renyu rembamenyu saka ndandiona kuti salandlord so ndiri business ndoda kuona kuti ndabata here tengera tinyatsofanisa mvura kukwa amino zvekuitika nemvuraamanye landlord unoona inini ndonakira munhu zvekutodaro zvekuti changu pandimbovana naajomana at least kuona ndizikadai so manje bhona bcause uyu mudzimai andatokutadzisa kuti amatiredi ari bhona hapana chandinoita naye zvingaizvo hana kana chikoro hazivi kana social media zvekutodaro zvekutondida chaiko here kana kuti my god pane ruchiva kozori kuda munhu no ndoti ruchiva rwei pana because kana muchindida handiti aukamune mukadzi wenyu mukadzi atutaura rinova iroja rangu no mukadzi atutaura nezvake handitatotaura kuti mukadzi ari kuita sei saka tiuchike chipa kuti mukadzi aritaura mukadzi mangwana
anotopeka mabhegi ake akaenda kumusha totomutsvagira nzvimbo ndoti ngazviende kumusha zvogara kumusha andimuona saka hapana nyaya kutadhiri newe ona chero nichionekwa nemunhu amuchifamba nemoto yakati seyo ndichinoka mudzimai asina anoita zvesocial media asingazivi ndinoramba chikuita mafights nevanhu chero pamba ndikada kubva panapa ndienda pane imwe imba ndiri kundosvika chimetsana nevanhu saka iwe watichicha toita sei ndada kugara totandika imeji ndikoda ndichitaura nezvinani chero washumba ndikanoti shumba vavo kana chikafu chacho una chichasosiyana next time unofanira kugara masarudza vakadzi type yamoda handiti sazotarisei kungu type yangu ndatomonyara kutaura nenenge zvizolengoda kundozoudzawo chokwadi ndoda kuti totoenda ndoda kubvisira ungonudza date ndopiwa list kumba kuenda kumusha kuenda kudini ndapapawedza pakapa una ndikakupinda mubhima kumwesa daiso 2 minutes 30 minutes kusvika pawedza apa nditori type toenda tinopiwa list iwo handitombotambi newe ona zvese zvidoto zvichinja zvese zvimahairstyle ese manews ese handikuisai pamusoro unda brazilian uda chinesfranda unda chi ndokuitira zvese zvinokuda tichimboona neactions yenyu kuti muri serious makamira sei and chande ichingoda kuti mungoramba mukadzi wenyu because zvebarika handizvikwanisi aiwa ndotabarika rini watori exit plan yake yati ine zvese zveturipo tatomutariturisa mabhegi ake ndomutitura zvese zvauri kuda panapa omanaka okay taimurika munongogona nguva muchindiona anike saka ndokufanira ndichakufanira rega ndikuperekedze kumota mukadzi wenyu azotonera hana basa tochema ari murumu azvoti mukadzi wenyu chiti akazongoziva ndozviripo hazvina problem hazvina problem handina problem ndiani nda kuti muzoti inini handisi fani handiti muri kuona uyu ari kufona ndiani murume wenyu ndishumba saka ndida kuti imimi mudzikanise hana kana mune hana mondudzo uri mune hana ndogara ndakuudzai ndida kuti ndikuprovhera kuti inini kuwasingwa zvino kuti ndiri fambe ndakambomupa $100 inewe uda kuisa mukadzi wekuti anofundei ndakumupa $100 akuenda nguva nemba makazara mafuti nemazipi musadaro akupedzera $100 pamafuti nemazipi ndozvakaiti ndichakakuti afuru from that day ndinozomupa nemamari futi hana break andimona so zvandinoda kufunga apa iye munhu anofanira kumusha mangwana chenjeterwa kuti zvandichaita ndichagara ndamudzana nekuti haazikati yatwavo hazvina zvizvozvechivhirikidza kuti tidanane zvakanaka zvakanaka saka ipapa bhozi muona mukadzi program yanayo 1 chinenge kwakupata china kugeza chaiko chaiko zvona zvindoita kukumbira kuti ageza but vanenge vachitange vakageza 1 zora mafuta pamusoro petsvina zvakaoma saka shumba and like I said pepe ndokuita kosi yangu yekusona saka ndidambonyora verenga manotsi angu imimi muri kuya nguva imungosvikira straight kumba mhino kana zvinoita here alright saka imusaraske room ndinenge ndakarara muroom yekumusoro yekusitting room kwangu ndokwandikura mazuva ano saka instead of saka pasiro nemangodhigira munongosiya kukitchen mundigire ini ngrini munongodigira karika ameno imimi chingosarudza yeni chikafu chamunongondigira ini ndori kuzoti manhero hanjabike munongosiya kukitchen handiti alright don't forget ndinenge ndakarara kuroom yekumusoro to feel free brother yangu aimuzota hapo alright airipo it's okay I love you shumba thank you shumba pazvese handi mazvinzwa motivo nazvo saka manonga chokwadi besides kureurura kwaita uya maono kuti kupinda mota menyu kwakusekuti ndikuda murume wenyu ndombozoti shumba vangandidaro andozoti shumba vangandinyombe kusvika palast kusvika pakupedzisira kuti alright waita basa ako misha saka chindudza kuti ndoita sei nenyaya yakadai so problem inobvira pakubvunza vanhu maadvice ini ndangokuratidza chero zviri kuitika pamurume wenyu
handiti mukandibvunza advice ka ndo problem yedu vanhukadzi wamakudobvunza kuti advice kwandiri koneka kudza iri bet ndatoperiwa like nopfungwa mangu asisina kana zvandiri kutombofunga ngatingodzidzei mukugadzisa maproblems edu tega indangokuudzai kuti muone zviripo musati landlord single landlord vari single vari kuzoda varume vedu vari kuuya kumba kwako alright tichaona mirai tozoona todii handiti inini zvatauro zvekuti hanzi munozorera mafuta pamusoro mugeze mugadzirizwa ipapo kuti vakadzi kazhinji tinozvidefenda handiti so instead yekudefenda chikoita mamistakes yenyu handiti moomba marriage yenyu aminoti izvi zvichazodii handizivi zvichapera sei vachauya here kana kuti vakuto handichatozivira handingangoonao thank you hamuna hatendi vanoitsoke ndati maita basa sisi mishi maita basa mwari akuitirai zvakanaka unogona kutobatsira munhu kwakutadza kana kutenga maita basa sisi mishi indirimo changa chatorara ndatorara ndatomirira ine mufundisi sandokwana were pakacha kwana sawayo asera bo ndasera moshi Sure. ndasera ndikufungai kwenyu chikainda ndasera ndichikufunga zisingeti sure here ndachichamboita basi mishi dzangu dzatorasika me one day it's like I have been waiting for so long handiti kutaura zvakawanda ndakubvisai bhutsu here kana handibvisi ndondohari handa kutopinda makutopinda pakanaka ndibvise mana uyo mukadzi wangu uyo auya ngatoziva kuti inini naye hapasina chinhu ndechumbo yandikubvisei belt beuti ewe beuti munzai matishu wani achada kushanda ndakubvisirai mugumbezi ndakubvisirai mugumbezi ani plani yenyu shumba munoti zvizoita sino aiwa hapana chinava madhiri atopera ka uyo mangwana ari kuenda kumushow anyatsiona picha ndandako kunesa alright mamudini hatso zvinenge zvazvangu here zvishumba mawana atotanga ipapa musadaro amanaka zii chandaitiswa nemudzimai yandichoziva vanogona rudo here papi kungodzamba so mati mangona vari kuenda kumusha uyo ngaenda kumusha handida kutombomuonawo uya zvinoitika mwari zvavanoita vanenge vachitsvaga way yekuti saona semunhu akaita seni zvinanzi ndingaita nemukadzi ane tsvina hazvimeke sense mwari wanga vatoona kuti aiwa kutozoya pamba panapo zoruja panapo mwari wanga vatoona connection yangu newe so now apa zvaakutoitika apa zvazvakatogara zvakarongwa kudhara saka iwe ulesi zvatingaita setigafunga zvakawanda katite zvazvizwara nhasi shumba chiko umukuvhundukeiko ndiano igumbo irerera ndondo une chini gumbo izoni igumbo rangu kai aiwa une makumbo mangani kana muri funga mukadzi wenyu taurai no don't worry let's forget saka shumba chindiratidzai kazvamunoita iwe no chiko hai makumbo pa4 ndiri kunzwa makumbo mandiani makumbo angu aya kuri kuita sei kweyo akuita sei unopengenewe shumba mune shuwa asi mune shuwa shuwa kuita sei chokwadi ndo zvamafunga kundi ndo zvamafunga kundi kuita sei ndo zvamafunga ndaita sei ukudei muno mwewe uri landlord muri kudai muno uri landlord imi muri landlord zvamamuchida zvavo ndo zvamuri kunyatsa kuda kaizvi iwe imba ina ndeitiko pa tiri mupiko izvi musada kunyepera ubusa shumba chiko ne musada kunyepera uzungaira handiti kuimise muri muno imi muri munhu akaita sei inini mweyetsvina inini sekutara kwamaita iwe kubva muchitanga kufona kusvika izvezvi ndiri kuziva zvese ine ndiri kuziva aiwa inini ndichitaura kudaro havana kufonera muchifonera amishu muchimuti ndiri kuya ndikapedza $100 ndichiti
mira. Daro shumba. Udofo wangu muchiushambadzira nini udofo. Aiwa iwe ndingakutuka ere. Aiwa kana kumana. Kuti nina ndigeze. Ndakapedza $100 ndichishumba musada, shumba sei mune moyo wakashata kudare. Ndozva mafunga kunditenda nazvo izvi. Mira zvaitika pana mira ndikusanangurira. Ini ndatombozoti room ino ndaipi. Ndatofunga ndatorasika room ino. Mabofu. Aiwa. Tore bvudze muri mwenyu munogadzisana musaputse imba yenyu asi mungogadzisa mosunga imbwa yenyu. Angomana. Amuchataura kuti munomu amusimangu. Neone moyo wakashata kudaro. Haisi roja wanere. Roja chikwene yati. Kuti nyekwe ndinauya nadzo bhusu dzacho ngaangotora yega ndiyega. Ini muri moyo ane moyo wakashata. Aiwa shumba kusarambe Victoria sina basa kusarambe muda kuzama kurizi na mati ndiri dofo ini ndinopedza $100. Aiwa. Ndinozora mafuta pamusoro pema. Usatirire nyaya idzi. Izvi zvoitwa pafoni makaditing epafoni. Isocial media. Chende munovaka imba yenyu zvakanaka. Amuchitaure kuti handina mbodaro naye wedu. Shuma chiguzikana nemukadzi wenyu pachokwadi. Chiguzikana nemukadzi wenyu. Kana kuti mukadzi wenyu apfeka maskin tight mumutengera maskin tight. Apa unongondingira zvimahembe zvakadzika izvi. Kana kuti mukadzi wenyu aborwe pamhino zvizvi zvamunochiva itisai mukadzi wenyu. Kana muchiti kuti mukadzi wenyu anyatso arukwe musamugere amene zvamunotsvaga zvacho ipai mukadzi wenyu amene kana mukunzi anotsvita pani mukadzi akanaka wani. Aona ina vari kundimisquota. Ina handambobvira ndafonera munhu. Handambobvira ndaita sei isha ndaita ndii. Voice renyu shumba torota ndicharizive inini. AI. Urewoti ndichazive voice renyu. Vanhu vesocial media vanogadzirira mavoice. Matinonzi social media. Yanzi AI. AI kuti ase. Ndinataura voice rangu Chite muchibuda. Rudo tinoruda, marriage ndinoida. Ayo handiko. Ndianiko apurane pano wasiya ite chimero. Ndianiko